Shokora kanaka konesu wafambi apote noyenda pasipo asibu ponese achazo uyase kutora umambo wakewo ariku hoya kasika Yesuze arikuzoka ne wafambe wate wachazotora apo Yesu ouya makuwa ekare apo wanorara wafambe wakafa na Kristo wachazaruraze wanomuka wachapona pamwe na Yesu ariku hoya nekukasika Yesuze ariku zoka ne wafambe wachazotorwa apo Yesu ouya tichasangana kumosha wekudenga tichayimba nekuponeswa waponeswi wowachava pasirese wanamate mambo wedenga hoya nekukasika Yesuze arikuzoka ne wafambe wake wachazotorwa apo Yesu ouya. Hallelujah, hallelujah, amen. Say hallelujah.
shika namata simira kufarana kara tofeka mbiriye kudenga arekuya nekukasika Jesus harekuzoka newafambe wake wachazotorwa hapo Yesu ohuya. Tipe baiberi nyenyezi yapiwa wafambi wese kutungamira Shampupurizo zizinga zoteme kujeka kuno tipenyera Tipe baiberi masoko machene Ninotewera kujeka kwaro Zikometo zisizo mutemone Rudo sesa kumanamo Dipe baiberi haponda tambozwa Ngezitema Neburombo wazo Dipe manziwo Jesu hataora Kunditondeza aripo pecho Dipe baiberi masoko machene Ndinotewera kucheka kwaro Zikomezo zisizo mutemone Rudo sesa kumbanamo Dipe baiberi ndinofambandaro Rinditseure nezakaipa Mwenjeweru pone songunenema Gondipangisa zira kudenga Dipe baiberi masoko machene Ndinotewera kucheka kwaro Zikomezo zisizo mutemone Rudo sesa kumbanamo Dipe baiberi mwenjewe upenyu Usingagu mine wakanaka Rindira tize utego wa Jesu Rindiwonese vile kudenga Dipe baiberi masoko machene Ndinotewera kucheka kwaro Zikomezo zisizo mutemone Rudo sesa kumbana. Kwaziwa vanhu vaMwari toda kutenda nguva ine yatapuwa nomusiki kuti timboteerera inzwi raMwari. Ndinokwazisai vateereri vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika, teererai shoko raMwari nokuti tose tiri vanhu vaMwari. Pazuva ranhasi tino musoro wenyaya unoti vaprofita vachikwere, vaprofita vachikwere. Pasi rino razara vaprofita vanoinstila fiye mukati mavanhu vaMwari. Vaprofita ivava mukasavangwarira vanyonganisa pasi rose, vaparadza dzimhuri, vaparadza michato, vakonzeresa kuvengana kwavanhu nokufungirana. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna John 8 verse 32, muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Toziva sei vaprofita vechokwadi nevenhema?
Isaiah 36 verse 16 verse 36 inotiyo, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hakuna chimwe chezvinhu zvakarayigwa chichashayikwa. NdiIsaiah 34 verse 16. Isaiah 34 verse 16 inoti, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hakuna chimwe chezvinhu zvakarayigwa naMwari chichashayikwa. Bhaibheri mangwanani ano toda kutaura newe mudikani. Jesu pachake akatogwa navadzidzi vakamuratidza dzimba dzetemberi nokunaka kwaro rakanga rakavakwa negold. Jesu akati hakuna ibwe riri pamusoro perimwe ibwe risingazowisigwi pasi. Vadzidzi ndokumutora vari voga pana Mateo 24 verse 3 kukaitivudzei zvinhu izvi zvokuparadzwa kweJerusarema nezvokudzoka kwenyu zvichava zvariniko? Jesu ndokutanga kutsanangura nyaya iyi. Tichaverengegwa pavhesi 4 na 5 inoti, Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu, vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Apa Jesu unotiye chamunofanira kuziva kuti ndava pedo kuuya. Ngwarirai chose kutsauswa nomunhu. Mudikani, ngwarira kutsauswa nomunhu. Vazhinji vachauya nezita raKristu vachitsausa vazhinji. Deception ndo ichamanya mberi. Chii chinoi deception? Kunyengera. Deception kutenda nhema kuti ichokwadi, uye kutenda kuti chokwadi inhema. Munhu watenda nhema achiti ichokwadi, kumudzora zvinoda nyasha dzaMwari. Satani uchashandisa vanhu kutsausa vanhu. Uchashandisa rimwe timu raacharikruta kutsausa vanhu vaMwari. Timu iri richashandiswa naSatani nderipi? Mateo 24 verse 11 inoti, vaprofita vazhinji venhema vachamuka, vachitsausa vazhinji. Amen. Kwai vachatsausa vangani? Bhaibheri ratiro vachatsausa vazhinji, kwete vashoma. Vaprofita kwai vangani? Vazhinji. Venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Mudikani, ndoda kuti uzive kuti Jesu wazvitaura kuti vakazara vauri kuona vaprofita venhema, basa ravo ndoro kutsausa vazhinji. Vanotsauswa nei? Vhesi 24 inoti, nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vachiratidza zviratidzo zvikuru, vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause nevakasanangurwavo. Even the elect vanoenda. Kwai timu richashandiswa naSatani richaratidza zviratidzo, kwete zvidoko, zvikuru, zvokupinda moto vasingatsvi, zvokukubudisa mapembenene muziso nokubudisa nareti padumbu. Vacharatidza minana mikuru. Hama yangu inodikamwa, minana handi utopoti hwokuponeswa. Munhu akaita minana hazvirevi kuti munhu waMwari, nokuti Satani haana kutoregwa mamiracles achinawo. Kwai kana vanyengera nezviratidzo kune vasingaverengi, vachainda neminana yaSatani. Asi Bhaibheri inoti even vanoda Mwari, vanonamata usiku namasikati, vachainda nokuda kweminana yaSatani. Satani ucharatidza zvimamiracles zvake achishandisa vaprofita venhema. Vanozviitirei vaprofita ava? Kutsausa vanhu. Chavanotsvaka chii? 2 Peter chapter 2 teerera mudikani verse 1 to 3 inoti, asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu vaimbo vako, sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Famba. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka, vanopinza pakavanda dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi wakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vachatevera utera hwavo, nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichaizwa. Chokwadi ichazvidzwa.
pakukarira kwavo mari yatopedza. Kwai pakukarira kwavo udzike pazasi mari. Chikonzero chavaprofita ava vanotsvaka mari. That's why vachikutengesa zvitina, vachitengesa mastickers avo, vachitengesa namabhengo, vachitengesa namaskipa namarabha band. Zvose izvi namaoiri chinangwa ndochokutsvaka mari nemamirako avakapiwa naSatani. Bhaibheri inoti kudii dzikanayo? Inoti pakukarira kwavo mari vachakunyengerai namashoko amanomano. Mashoko amanomano. Kutopfeka skipa iyi mweya tsvina ichatiza, ukazora oiri zvichakufambira, ukadai zvichakuitira. Hapana chati chafamba. Bhaibheri inotaura chokwadi. Kwai vachakuchengerai namashoko amanomano, asi Mwari uchatsamwa. Verenga munhu waMwari. Kutongwa kwavo kwakatagwa kare. Kutongwa kwavo kwakatagwa kare. Hakunonoki, hakukotsiri. Nokuparadzwa kwavo hakukotsiri. Danuka uinde kuna Matthew 7. Bhaibheri inoti kutongwa kwavanhu ava kudenga dheti ripo rokutongwa kwavo. Nhasi Mwari wauya kutinunura kuti tibve mukati mevaprofita venhema, tirutse nhema dzaSatani, tigamuchire Jesu, timutevere neshoko rake. Tichavaziva sei? Jesu haana kunyarara, shoko raMwari riri pachena. Verenga Matthew 7 verse 15 to 20. Inoti chenjerai vaprofita venhema, vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai, vanouya vakapfeka nguo yegwai, asi mukati ari mapere anoparadza. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Maiwa here? Kwai vanouya vakapfeka makushama egwai. Gwai ndiKristu. Matauriro avo anenge aJesu, matauriro avo anenge aJeremia, matauriro avo anenge aJohn Mubhabhatidzi. Asi muchavaziva nezvibereko zvavo. Hakuna mutamba ungatanhwa, ungatanha matamba pamunzwa, haungatanhi magaka pamutobwe. Hazviiti. Zvibereko idzidziso. Muchavaziva nedzidziso dzavo. Bhaibheri inoti muchadziziva kana vodzidzisa pavakadzi. Vanongoti zvinoenda nelaki rokudiwa navakadzi. Izvo Mwari wakati wana mukadzi umwe. Kana vodzidzisa vanoti zvokuwanana ndekwapano pasi. Izvo Genesis 2:18 inoti Mwari wakati hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Indapo munhu waMwari kuna Matthew 19. Kukanziko kana ukafamba nyaya iyi, Jesu pachakauya unotiye pana Matthew 19 pavhesi 3. Kwai vaFarisi vakauya kwaari vachida kuramba vakadzi. Munhu unotendegwa kuramba mukadzi wake nemhaka ipi neipi here? Jesu ndokupindura. Mudikani, teerera mhinduro yamuponesi. Uchadzoka kuhokutora, unokuchengeta yango pazuva ranhasi. Teerera mhinduro yake. Vhesi 4 tega. Akapindura akati, Jesu akapindura akati, hamuna kurava here? Hamuna kurava here? Heaven kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nomukadzi, akati nokuda kwaizvozvi murume uchasiya baba vake namai vake akanamatira mukadzi wake, ava vaviri vachava nyama imwe. Haleluya. Nokudaro vachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvo Mwari zvakasonganisa munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Malaki iyo toiverenga chapter 2 verse 16 kana kubva pa15. Kwai zvasonganiswa naMwari munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Ndoda kukuudza munhu waMwari, Jesu wabuya kuno kuNew Testament voti todini navakadzi. Jesu unotiye hamura kurava here? Mwari ngaavongwe. Jesu waireferenza kuna Genesis chapter 2 kuti wakavasika pakutanga. Kana ukawa Jesu achiti hamuna kurava here, ari kukurudzira vanhu kuverenga. Ukawa sangano rinotiro Bhaibheri munya, vaprofita vanoti Bhaibheri munya, totungamirirwa nomweya. Vano mweya wamadhimoni, nokuti unopa mweya mutsvene ndiJesu. Ndiye unoti hamuna kurava here, nokuti zvakanyogwa zvitsvene. Ndo zvinovheta vaprofita. Unovimba neshoko raMwari, iwe unovimba nei? Wadi kuverenga usatsauswa. Malaki chapter 3
chapter 2 munhu waMwari verse 13 kana kuita mumwe chete kunyangwa akanga ano mumwe mweya wakasara here zvino wakaitireko mumwe chete wakatsvaka rudzi rwaMwari saka chenjerai mweya yenyu kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi woujaya bwake nokuti ndinovenga kurambana ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri. Danhuka pana Matthew 11 Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndinovenga kurambana. Ukabona munhu waita vakadzi vaviri vupombwe, ukabona munhu woti ndiri muprofita iye ane mvana haana mweya wesvina. Ndati ukabona munhu achiti ndiri muprofita achienda navakadzi vavanhu kugomo achindovanamatira achibata mazamu, ndati imhombwe. Nerimwe zuva vamwe mai veninda nomwana wavo vachinotsvaka kupiwa vana, izvo vana havabvi kumuprofita, vana vanobva kuna Jehovha Mwari. Vakaenda nomwanasikana wavo waiwa Jeko kukaindoda kushandirai pausiku, vakatanga mwana akanoshandigwa, kukatevera mai akashandigwa, mwana akaita shungu odzoka akati nhai mai zvamashandirigwa andaitwa ndo amaitiwavo here? Kukai nokubva vati fambe mwana akabvunza kechipiri, nhai mai mashandiro atiita muprofita achitishandira ndo mashandiro akuitai? Kukai mwanangu zvokumasowe zvinosara kumasowe. Izvo mwana akanga amona kuti paitiwa zvinogara zvakadaro akati handichaindi kusowe, handichatsvaki muprofita, nokuti vaprofita vanoprofita vachiumburuka pamakumbo avakadzi vavanhu vachiti ndinoona zvidhoma mukati mechibereko, uya namagurovhosi ndipinze ndibate zvidhoma. Vaprofita ava inhubu, ndati vavhete neshoko raMwari. Matthew 11 verse 13 inoti Verse 13 nokuti vaprofita vose nomurayiro vakaprofita kusvikira kuna Johani. Famba. Kana muchida kuzvigamuchira ndiye Elia wakanga uchinzi unouya. Hebrew chapter 1 Bhaibheri inotiro vaprofita nemirayiro zvakaguma pana Johani kuti ndi mirayiro inorehwa ndeyezvipiriso nemombe namabhuru namakwai zvaipiriswa zvakatendeka kuna Jesu Kristu waizobuya kubva kuna Genesis kusvika kuna Malaki. Vaprofita vana Jeremiah nana Isaiah nana Ezekiel vaingoparidza vachipupura kuti unobuya Mesaya unobuya. Vaiprofita vachitaura nezvaJesu kusvika pana Johani. Johani ndo wakaintrodusa Jesu akati tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika, rinotakura mitoro yedu, rinotirapa. NdiJesu oga unozvigona. Hebrew chapter 1 verse 1 to 3 mudikani teerera nyaya iyi, inzwa zvinoreva shoko raMwari kutidzikinura kubva munhema. Verenga munhu waMwari. Mwari wakataura kare kwairini mudikani kare kuna madzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitovo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri kuburikidza nomwanakomana wake wakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, wakaitawo naye nyika. Bhaibheri ratiro pamazuva ano okupedzisira Mwari wakataura nesu kuburikidza naJesu Kristu. Saka tichibata Bhaibheri tichiti that says the Lord. Saka 1 John chapter 4 verse 1 inotitendera kubva kuna vaTesalonika, inotitendera chapter 5 inoti musadzima mweya. vaTesalonika 5 verse 19 iyo ndichaiverenga pano. Inoti musadzima mweya, musazvidza zvinoprofitwa, asi idzai zvinhu zvose, mubatisise zvakanaka, rambai marudzi ose echivi. 1 John chapter 4 verse 1 inoti vadikanwa musatenda mweya yose asi muidze mweya muone kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vakaburukira panyika, vakabudira panyika. ndizvo zvatinoziva nazvo mweya waMwari. Isaiah 8 Bhaibheri inoti vadikamwa vangu musangotenda wati kiri moti mweya waMwari wangorira, wangoti ndinovoneswa. Kwai idzai mweya, test the spirit. Vaprofita vose vaunoziva, vari Bhuruwayo, vane mbiri nevasina mbiri, vari Harare nevari kuchitungwiza, vateste neshoko raMwari. Ukavaidza namaziso unorashika, nokuti zvavanoita
zvavanoita zvinotodzana nezvaitwa naKristu, asi pane pavanorasika. Tovainzanei? Isaiah 8 verse 20 inoti, dzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro, kana vasingataurise zvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chamangwanani. Jesu Kristu. Kana munhu akati ndiri muprofita, chitomanyaka kuna Exodus 20. Amen. Bhaibheri rinoti akati ndiri muprofita, manya naye pamutemo. Ndoda kuti muteerere ugere paugere. Nyora vaprofita vako 3 4 chero 10, uvateste neshoko iri. Tava kuvatesta, tatendegwa neshoko raMwari. Kwaidzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro. Kana vasingataurise zvinoreva shoko iri, havana chiedza chamangwanani ndiJesu. Havana Jesu, vana Satani straight. Ndoda kuti udzokere navo. Handei pamutemo, nemakei mutemo uchikosha. Jesu Kristu pana John 14 verse 15 wakatiye, kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Haleluya. Bhaibheri rinoti zvakare, chinoi chivi kudarika murayiro. Iyo ndi 1 John chapter 3 verse 4 inoti mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Munhu akadarika murayiro umwe wadarika mingani. James chapter 2 verse 10 inoti ukadarika umwe wagura yose, wava somunhu usinganamati. Saka hakuna muprofita unoramba murayiro, hakuna muprofita unogura imwe yemirayiro, nokuti wakagabwa nomweya mutsvene. Akangoputsa mutemo umwe, ziva kuti haasi muprofita, ing'anga. Hande pamutemo wokutanga Exodus 20 verse 3 inoti, usava nevamwe vaMwari kunze kwangu, usazviitira mufananidzo wakavezwa. Ipapo paina Mwari, usava nevamwe vaMwari kunze kwangu. Ukavona munhu wokupa tambo, ukavona munhu wokupa mvura namatombo, ndezvimwe zvimwari. Ukavona munhu wokupa ndaza, ndechimwe chimwari. Ukavona munhu okupa maoiri, ndezvimwe zvimwari. Ukavona munhu wokupa zvimadhuku, Mwari wati usava noumwe Mwari kunze kwangu. Hakuna muponesi kunze kwaJesu Kristu. Vhesi 2 mutemo wechipiri, ndoda kuti umuteerere. Vhesi 4 tega, usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika, usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinovana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta murayiro yangu. Haleluya. Vanhu vanoitigwa nyasha ndevanoda Mwari, vanochengeta mutemo waMwari. Ndoda kuti uronde mutemo wepiri zvakanaka uyu. Wati usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kuvezwa unokuziva here? Ukavona munhu ane danda wazviitira, haana kupuwa naJesu. Chero vakati yakafanana neyaMozisi, vazviitira chakavezwa. Mwari wati chandisingati chakavezwa chingava kudenga, usaveza. Kudenga kuna Jesu nenyeredzi nezuva naMwari nekirozi. Usaita zviri kudenga, usaita zviri panyika, usaita zviri mumvura kana kuzvishumira. Namata usina kana chinhu. Toda kuverenga madzimambo ekutanga 16. Murume wainzi Ahabu wainamata Mwari, asi wakaputsa mutemo waMwari. Mwari akatsama, akaputsa mutemo wepiri. Teerera. Ahabu akaita matanda okunamata nawo. Verse 33. Ndakambobvunza shamwari dzangu dzinofamba dzakatakura matanda netsvimbo dzokunamata vakabata. Ndikati, vakomana, munonamata tsvimbo here? Dzukaikwete, tinongonamata takabata. Chinzwa zvataura shoko raMwari. Dzokora verse 33 ipapo. Ahabu akaita matanda okunamata nawo. Ahabu akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri. Haleluya. Kupfuura madzimambo ose akamutangira. Madzimambo ose akamutangira. Apa Mwari watsamwirei? Hosea 4. Watsamwira matanda okunamata wakabata. Hakuna muprofita waMwari wainamata akabata danda. Iwe wazviwanepi? Zimwedzi danda rako ndo chimwari chako. Mwari unovenga vanhu vanotakura matanda kana vondonamata.
Hatisi kureva dzokudonzesa wakwegura aiwa. Kwai okunamata anawo ndipe tsvimbo yangu, ndimboprofita vanhu, ndipe tsvimbo yangu. Tsvimbo ingaita tsvene here? Akoto vabata vangoita tsvimbo hasi muprofita. Hosea chapter 4 verse 12 inoti vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo, vanobvunza padanda, vanoziviswa netsvimbo yavo, nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa, vakapata ndokurasha Mwari wavo. Hama dzangu dzinodikamwa, kwai vanoziviswa netsvimbo dzavo. Daniel chapter 8 chapter 10, kwai nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa, ndokupata ndokurasha Mwari. Ukavona ane chipfumo, ukavona ane chimuchinjikwa, ukavona ndangwe yakagora, ndati wapata, watorasha Mwari, wava kufamba naSatani. Nokuti Deuteronomy 4:16 inoti musazviitira chinhu chifananidzo chakavezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi. Iverenge 16 kwedi iverenge mudikani kwauri ikoko. Inoti chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana chomurume kana chomukadzi, usaita chakavezwa. Apa muprofita wadonhapa imwe unofanira kutesta nayo physical test. Kana munhu akati ndaboneswa Mwari wandiratidza, anofanira kuva muchimiro chakadini. Zvakazarurwa 1:17, John achioneswa wakawira pasi akashayiwa simba. Daniel achioneswavo chapter 10 verse 7 uchinda kuna 8. Zvino ini Danieri ndakaona izvo zvakaratidzwa ini ndoga. Uyu waratidzwa, famba. Nokuti varume vakanga vaneni havana kuona zvakaratidzwa, asi vakabatwa nokudedera kukuru vakatiza kundovanda. Kwai vakaita sevanhu vakanga vawa vangokuhinya kwaMwari kwasvika. Kwai ini Daniel ndakabatwa nokuhla ndikawira pasi, varume vakanga vaneni vakatiza vakandovanda. Newe nhasi unoprofita uri paTV, ndiri kuradzwa imi mai ndakadai zvenyu zvatoita, unopenga here iwe? Munhu waMwari ndatini? Muprofita kana ovoneswa hagoni kupamira, unowira pasi, unoshayiwa simba. Rega tiwedzere, verenga 17, 16 na17 inoti ipapo tarira, mumwe wakafanana nomwanakomana wavanhu akagunzva miromo yangu, zvino ndikashamisa muromo wangu ndikataura ndikati kuna iye wakanga amire pamberi pangu, haiwa Ishe wangu, ndabatwa nokutya kukuru, handichine simba nokuda kwezvo ndakaratidzwa. Nokuti muranda waShe wangu ungataura seiko naShe wangu uyu? Nokuti kana ndiri ini pakarepo ndakasara handisine simba, uye ndakanga ndisisina mweya mukati mangu. Wabona here kuti kana munhu ari muchimiro chokuoneswa, nyangwe mweya wokufema unopera, unenge wafa, unotora kenduru ukavona tikaisa pamhino dzako, kenduru rikadzima uchifema, hausi mumuono, hauna chaunoona, uri n'anga. Bhaibheri rinoti physical, kana munhu achioneswa haafemi, haabwairi kana ari mumuono. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Isaiah 8 verse 19, Mwari watitendera kuidza vaprofita. Famba munhu waMwari. Zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro, navavuki navanorira nokuita zeve. Ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ukawa munhu akarira, haasi muprofita, iyeye in'anga, madhimoni chaiwo. Vanhu vaMwari vanomweya waMwari havariri, havavoni nyoka, havavoni zvidhoma, vanoparidza shoko raMwari. Hazvishamisi, vamwe vaprofita vanhasi vava kuspecializa paminana, vamwe vanospecializa paprosperity. Ndoda kuudza mudikani, minana huzi utopoti hwokuponeswa. Unoziva here kuti Israeri yaitungamirirwa negore, vakavhukatigwa riri bvute, vakarwa nyota, vakamwa padombo rakabuda mvura, vanhu vakamwa mvura yeminana. Bhaibheri rinoti iro vati fambe vakamwa zvemvura yomunana. Mwari akanisa mana yaibva kudenga vakadya, yaiva minana. Vakapinda paRed Sea, mvura ikavaitira madziro, vakafamba nezhira yeminana, vakayambuka gungwa dzvuku. Asi 1 Corinthians chapter 10 verse 1
chero vakayambuka. Bhaibheri rinoti Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo nokuti havana kuteerera shoko raMwari. Ndoda kuudza mudikani, ungava nemota yemunana, hakuzi kutopoti hwokuponeswa, basa romunana, mwana womunana, dzidzo yomunana, zvose izvozvo hakuzi kutopoti hwokuti una Mwari. 1 Korinde chapter 10 tega paverse 4 inoti, nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore, uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa, vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakanwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iro rakanga riri Kristu, asi Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo, nokuti vakaparadzwa murenje. Vakaparadzwa pai murenje. Deuteronomy chapter 13. Havana kuzobudirira minana, kubuda kwezuva munana mani. Ndati kurarama munana, kuedza munana, iwe kuzvara mwana munana, kurarama munguva yezvigwere minana. Hatirevi kuponeswa. Kuponeswa kuchaponeswa vanhu vanoteerera shoko raMwari. Bhaibheri rinoisa pachena kuti Jesu Kristu naMwari Baba noMweya Mutsvene havana kutorera Satani nedhimhu rake minana rago wakarega vakadaro kuti vanoponeswa vaponeswe nokutevera shoko raMwari. Havateveri minana, havateveri zvinhu zvenyika ino, havateveri fuma, vanotevera shoko raMwari, nokuti shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Deuteronomy chapter 13 verse 1. Kana muprofita akamuka pakati pako akakuradza kuti mangwana muti uri pamba pako unofuma wakaoma, ukafuma wakaoma sezvarebwa nomuprofita, muprofita 1 iverenga munhu waMwari. Zvino kana muprofita kana muroti akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, chaakataura kwauri chikaitika, chaakataura kwauri achiti ngateerera Mwari, dzikapazasi achiti ngateerera Mwari pazasi vokanga usateerera mashoko omuprofita uyo kana muroti uyo, nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nemwoyo wenyu wose nomweya wenyu wose here. Kwainyangwe chikaitika usamuteerera muprofita uyo, nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive. Mika chapter 3 kuti munoda here Mwari nomwoyo wose. Saka zviratidzo Mwari unorega zvichiitika kuti vasingazivi vatevere Mwari. Unorangarira here Jesu abva kudenga achitanga ministry yake. Pai chapter 4 yaMatiyo inoti muidzi wakavuya kwaari akati, kana uri mwanakomana waMwari shandura mabwe awa chiite chingwa. Jesu wakanga aziya 40 days and 40 nights Satan ndokuuya Jesu ari mustate yeweakness, shandura dombo chiite chingwa ndigotenda kuti uri mwana waMwari. Munhu waMwari usatenda kuti Jesu ndiye nemhaka yeminana. Minana oro nomunana, tevera shoko raMwari. Ndati pane miracle nepasina miracle, iwe tevera shoko raMwari. Jesu aigona kushandura dombo rikaita chingwa, but Jesu unoti kwakanyogwa kuchinzi munhu haararami nechingwa chete asina mashoko anobuda mumuromo maMwari. Kune vanhu vechingwa vamazuva ano, vanhu vechingwa ndepaipaita munana vanozarapo, havateveri shoko raMwari. Uri munhu wechingwa usava munhu wechingwa, iva munhu weshoko raMwari. Usava munhu wechingwa, iva munhu weshoko raMwari. Usava munhu wechingwa, iva munhu wetevera shoko raMwari. Shoko raMwari rinoraramisa nokusingaperi. Deno Mwari akudetsera mudikani. Toda kuverenga vhesi rinotevera pana Mika chapter 3 verse 5. Mika chapter 3 verse 5 na 7. Zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita vakatsausa vanhu vangu, vanoruma nameno avo, vanoruma nameno avo, vachidana vachiti rugare, asi vasingaisi chinhu mumiromo yavo. Vaprofita ava vanoruma nameno, n'anga inoruma, muprofita unoruma vachibvisa zvunhu. Chunhu chimwe n'anga nomuprofita. Munhu waMwari usateerera vaprofita. Rova verse 7 kana
mashoko vaoni vachanyadziswa vaoni vachanyadziswa navavuki vachakanganiswa zvino kwazvo vachakanganiswa vose vachafumbira ndebvu dzavo unotoziva kuti vachaita ndebvu famba nokuti hakune mhinduro inobva kuna Mwari. mawaire kuti vaprofita vachanyadziswa hakuna kana mhinduro ichabva kuna Mwari. Coronavirus vakadi kuiona, rega timbovavheneka. Jeremiah 28 manyapo mudikani vhesi ra8 uone kuti vaprofita vechokwadi vaikanyogwa mushoko raMwari vaidii. Kana uri wechokwadi todzana nomuprofita waiva mushoko raMwari. Haleluya. Mwari ngaakubetsere. Jeremiah 28 nyatsoverenga vhesi ra8 inoti vaprofita vakanditangira ini newe vakaprofitira nyika zhinji. havana kuprofitira nyika imwe zhinji novushe bukuru vachireva zvokurwa vaireva zvehondo nenzara nezhara nehosha yakaipa. coronavirus famba muprofita unoprofita zvorugare. papo bhaibheri inotiro chapter 23 yaJeremiah. Bhaibheri inoti muprofita wakanditangira ini newe wakaprofitira zvenyika zhinji, kwete kuva muprofita wemabvuku, kwete kuva muprofita wekwamutoko kana kwamuzarabani kana muprofita wezvishava nebhulawayo. No, vaiprofitira zvenyika zhinji vachitaura zvovushe nehondo, kuti matsanga wamukapo vaitoreva asati amuka kwaine zhara. Nhasi vaprofita vatinavo mvura ikati diki ikatanga kunaya vanonorima zvigotsva zvasvikapa. Nevasiri tisiri vaprofita deno vaiva vaMwari vaiti yokutanga yanaya handirimi neyepiri handirimi, Mwari wandiudzawo zvichafa zvasvikapa. Ogara kumba kwake hawesti mbeu, pati tinongorima navo zvichitsva. Haasi muprofita in'anga. Bhaibheri ripachena kwai waiprofita zvovushe kwai nezvehosha. Deno korona isati yarova vakatoiona vakakuudzai kuti mushonga wayo ndouyu. Nhasi vakavanda vaprofita vasatani vanoda kuti kana yapera voti ndaratidzwa. Vaprofita venhema munhu waMwari vakatanga vaiprofitira zvenyika dzose novushe nehondo nezvigwere vaizviona zvisati zvawira nyika. Saprofiti wapasi pomuti, saprofiti wakugwizi, avo ndovanoda vakadzi vavanhu. Ndoda kuti uverenge Jeremiah 23 yava kuvabudisa pachena. Tanga pavhesi 21 inoti ini handina kutuma vaprofita pene Mwari handakuvatuma ini. kunyange zvakadaro vakamhanya vane nharo vakamhanya. Famba ida handina kutaura navo. handina kutaura navo. kunyange zvakadaro vakaprofita. Vakaprofita nengani? vhesi ya 22 vhesi 23 yaverenga vhesi 25 vhesi ya 25 ndakanzwa zvakaregwa nevaprofita. kaina Mwari ndakanzwa zvakaregwa nevaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vachiti kudii? vachiti ndaruta hope. Unovabona here munhu anofarira hope maningi, muprofita wasatani chaiye. Ndaruta hope, ndaruta gomba, ndaruta ropa, ndaruta gomba mai. Mwari wakubatsirai. Iti ndavona renyuvo, renyu rakadzika kudarika rangavo renyu. Ndoda kuudza munhu waMwari usarotegwa hope. Hatitungamirirwi nehope. Mwari ngaavongwe. Tinotungamirirwa neshoko raMwari. Kwai vachiti kudii? Ndaruta hope. Verenga munhu waMwari aenda kupera. Ko izvi zvichava mupamwe yavaprofita vanoprofita nhema kusvikira riniko? Ivo vaprofita vezvinonyengera zvemwoyo yavo. Ivo vanofunga kukanganisa vanhu vangu, zita rangu nekurota kwavo. Vanoudza mumwe nemumwe hama yake madzibaba avo sezvavakakanganwa zita rangu. Vhesi ra30 uchienda ku33 tserendeka verenga shoko. Naizvozvo tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita. Yabuda pachena vanoba mashoko angu mumwe nemumwe kunewo kwake. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita. Vanoreva nemarimi avo vachiti ndiye unodaro vanoreva nemarimi avo. Hairutamake militation sechimando Jumanda Tarini Tarishi AP kwai region what yao marimi ndia Satani kwai vanoreva namazirimi avo anovhundusira vanhu voti ndi Mwari unodaro hadisini. Tega munhu waMwari. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina kukama navaprofita.
kunotakawo kwenhema vachiudza vamwe vachirashisa vanhu vangu nenhema dzavo uye nekuzvirumbidza kwavo kusina maturo. Kunyange zvakadaro handina kuvatuma kana kuvarayira uye havatongobatsiri vanhu vangu ava, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jeremiah 8, kwai havatongobetseri vanhu vangu ava, chero vakarira, chero vakaita mafuta, chero vakakuti bata tsvimbo ndiyo bhenikati yangu, ndati kwai havatongobetseri asi chavanoita hechi. Verenga vhesi 11 Jeremiah 8, shoko raMwari riri kuvavheneka. Verenga munhu waMwari. Nokuti Jehovha wakataura saizvozvo neni noruoko rune simba akandirayira kuti ndirege kufamba nenzira yavanhu ava achiti musati irangano pamusoro pazvose zvinonzi navanhu ava irangano. Vhesi 12 musati irangano pamusoro pezvose. Waverenga here vhesi 11 kuka handina kuvatuma vanhu kana kuvarayira, handina kana kuvatuma. Toda kuenda kuna Jeremiah 2 vhesi 26. Mwari watitendera kuvheneka vanhu ava, kukanzi naMwari vakango. Jeremiah 8 hauna kuiverenga zvakanaka. Vhesi 11 haidero inoti panapa vakangopodza vanga ravanhu vangu zvishoma vachiti rugare rugare, izvo hakuna rugare. Munhu waMwari, usati rugare. Nyika ino kana kutunga huchiko hakuna rugare. Ndati kana kenza ichiko hakuna rugare, kana mahospitari ane machivakirwa mochariseri hakuna rugare. Rugare guchavuya naJesu. Imbovheneka bhaibheri mudikani. Jesu Kristu avuya unotuma vadzidzi vake, unoti kana masvika pamusha muti rugare. Rugare zvaireva kuti tisvikevo, kwai kana vakati svikai vapei shoko. Zvinewo paridze paridze tisvikevo, paridze paridze tisvikevo, paridze paridze tisvikevo. Unopenga here? Unosvika rungani? Rugare zvaireva kuti tisvikevo. Iko zvino vanhu vonzi rugare, voti amen. Rugare gupi? Rugare guchavuya naJesu musi unovuya Kristu. Jeremiah 2 dowa mudikani vhesi 26 wakatsinatira ku 28 inoti mbavha sezvainonyadziswa kana yavonekwa saizvozvo imba yaIsraeri ichanyadziswavo namadzimambo avo namachinda avo navaprista avo navaprofita vavo. Vhesi ya 27 ivo vanoti kudanda uri baba vangu, kwai danda ndiwe baba vangu, nokubwe ndiwo wakandibereka, nokuti wakandifuratira, nokuti vakandifuratira. havana kutarira nezviso ravo nezviso zvavo, asi panguva yekutambudzika kwavo vachati simukai mutiponese. Zvino varipiko vamwari venyu? Isaiah 44:8 kwai vanava vakandirasha, vakatora kutsvimbo, vakatora mabwe, saka wakapuwa mabwe, kwai vachiti ndiwe baba, ndiwo uchandichengeta panguva yekutambudzika kwavo. Vanokupai mabwe panguva yezvigwere zvenyu, vanokupai zvisingabatsiri. Kukaina Mwari matombo amakatakura. Verenga vhesi 8 mukomana inoti musatya henyu, musavhunduka. Handina kukuparidzirai izvozvo kare? Handina kukuparidzirai zvinhu izvi here kare? Nokukuratidzai here? Imi muri zvapupu zvangu. Kune mumwe mwari kunze kwangu here? Zvino kwazvo hakune rimwe dombo ine handirizivi. Haleluya. Inda kune imwe Jeremiah 30 Ezekiel 30:13 kwai hakuna rimwe dombo ine handirizivi. Dombo riri muchibhotoro chako. Mwari unoti ine handirizivi. Dombo riri mubhokisi rako, dombo riri muhomwe. Mwari unoti handirizivi. Nezvimucheka zvaunofunga zvokuchengeta, kwai nedenga handizvizivi. Kune dombo rimwe, dombo ndiJesu Kristu. Toda kuverenga mudikani Ezekiel 13:17 tega munhu waMwari. Asiwo mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kuvakunda vavanhu vako. Uti kudii? Ivo vanoprofita zvinobva pamwoyo yavo. Havaprofiti zvinobva kuna Mwari. Uprofite pamusoro pavo. Uti zvanzi naJehovha. Amen. Vane nhamo vakadzi vanosonera zvifukidzo pafundo dzamavoko. Itambo idzo vanoita micheka yokufukidza misoro yavanhu vapi navapi kuti vavavhime famba.
munoda kuvhima mweya yevanhu vangu yavana vangu muchida kuzviponesera mweya iyoyo makandimhura pakati pavanhu vangu nei nokuda kwetsama nebhari nezvimedhi zvezvingwa muchipuwa chirayiro kuti muraye mweya yevanhu muvuraye mweya isingafaniri kufa nokuponesa mweya isingafaniri. Verse 21 komana. Verse 21. Nemicheka yenyu ndichaibvaruramo ndirwire vanhu vangu pamaoko enyu. Kwai nemicheka yenyu ndichaibvarura ndigwire vanhu vangu. Ndoda kumbobuda pachena zvinhu izvi munhu waMwari. Inda kuna Ezekiel chapter 20. Mwari unoti kudii pamusoro pamatanda nezvinosungirirwa vanhu nezvinoikwa mumusoro nezvinopuwa vanhu mumavoko vachipfekedzwa vachizvinorinda upenyu hwenyu. Toda kurava from good news. Ezekiel 20 verse 32. Tega mukomana. Ezekiel 20 verse 32. Inoti verse 32. Yes mudikani. Ezekiel 20 verse 32. Yeah. You have made up your minds that you want to be like other nations, like the people who live in other countries, and worship trees and rocks, but that will never be. Verenga. Verse 33. As surely as I, the sovereign Lord, I am the living God. Mwari unoti ndini Mwari, hakuna umwe, hakuna wakafanana neni. Dzokera pa 13 verse 20 mudikani. Toverenga futi good news. Chapter 13 verse 32. Teka. Now, this is what the sovereign Lord says. I hate the wristbands that you use in your attempt to control the life and death. Iti amen wabona chokwadi man. Kwai zvamunoshandisa kukondorora upenyu norufu. Famba, I hate wristband. I will rip them off your arms and set free the people that you were controlling. Iti amen munhu waMwari. Kwai ndichasunungura vanhu vamaikontrora nezvimaoiri nezvimaristiband muchitengesegwa nesimastika. Mwari unoti ndichabvarura shoko raMwari kana rapinda vachatora vakandopisa vakakomboregwa vanovona chokwadi. Ndoda kuti verenge munhu waMwari. Ezekiel 14 verenga muchishona verse 9 to 10. Pana mashoko makuru atisingafaniri kusiya. Kasira munhu waMwari inoti zvino kana muprofita akanyengegwa akataura shoko ini Jehovha ndini ndinonyengera muprofita uyo. Kwai ndinda munyengera dzokora kana muprofita akataura akanyengerwa akataura shoko ini Jehovha ndini ndanyengera muprofita uyo. Ndichatambanudzira ruoko rwangu pamusoro pake ndimuparadze pakati pavanhu vangu vaIsraeri. Vachava nemhosva yavo pachavo. Zvakaipa zvomuprofita zvichaenzana zvakaipa zvokutobvudza kwaari. Wanzwa here 1 Kings 22 kukai kana muprofita akataura zvinonyengera ndini ndatomunyengera nokuti wagara akarashika. Mwari unosundidzira vanhu vagara vachida kurashika. Unorangarira pana Ahabhi naJehoshafati kuna madzimambo ekutanga 22 kubva pavhesi ra5 uchiburuka. Ahabhi unodanda vaprofita 400 kukai ndiende here kunogwa neRamoth Gilead. Vaprofita 400 vakati ndai munonokunda 1 Mikaya against 400. Akati Mwari wati munonofa. Akavengwa vanhu vakamusema. Munhu waMwari hazvitaridzi kuponeswa kuvazhinji. Chichaponesa ishoko raMwari. Kukaina Mwari. Ndoda kutegera Ahabhi pachapter 22 verse 20 inoti ipapo Jehovha wakati ndiani uchanonyengera Ahabhi aende kunourawa paRamoti Gilead. Famba. Zvino mumwe akati zvokuti zvino mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha ukati ini ndichatomunyengera. Jehovha akati kwauri uchanomunyengera neiko? Iwo
ukati Ya, ndichaenda ndichava nemweya wenhema mumiromo yavaprofita vake vose. Vaprofita vake vose. Mwaiwa here kukaina Mwari enda unonokunda. Kana ukarerekera kurashika Mwari unokusundidzira ikoko. Munhu akada zvokwadi Mwari unokusundidzira kuchokwadi. Apa before 100 vakativo enda unonokunda. Manheru vakavirigwa vava pamariro Ahabhi wafa nokusateerera shoko raMwari. Mangwanana ano munhu waMwari usafa usina kuhwa shoko raMwari. Ifa wadzoka mukati medanga. Tesalonika wechipiri 2:9 ina mashoko anogwadza kwazvo. Verenga mudikani inoti Tesalonika wechipiri chapter 2 verse 9. Verse 9. Nokuti hama dzangu munorangarira kutambudzika nokurwa kwedu. Tesalonika wechipiri chapter 2 verse 9 aidaro. Bhaibheri rina mashoko anotiwo. Verse 9. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorashika nokuti havana kugamuchira rudo rwazvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Munhu waMwari, farira zvakarurama uinde kuupenyu usingaperi. Nokuti vaRoma, iwenda kuna Tesalonika vaKorinde wechipiri chapter 11, Romans chapter 2 chapter 1 verse 28, Mwari unoisa pachena kuti sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari wakavaisa kukurangarira kwakarashika kuti vatende nhema. Kana ukafarira zvakaipa Mwari unosundidzira ikoko. Hakuna munhu anoti anofarira upombwe Mwari omupa utsvene, unofarira butsotsi Mwari omupa mharidzo. Mwari unokupa zvaunofarira. Farira kuziva chokwadi, chokwadi chikokusunungura. Shoko raMwari roti vaprofita ava ndivanani? Vakorinde wechipiri 11 verse 13 inoti, verenga mudikani. Verse 13. Nokuti vakadaro vapostora venhema vanobata nekunyengera vanozvishandura vachizviita vapostora vaKristu. Naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyange naSatanivo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Naizvozvo hachisi chinhu chikuru kana vashumiri vake vachizvishandura vachizviita somutumwa wokururama. Kuguma kwavo kuchava sezvavakabata. Ndoda kuudza munhu waMwari, chinoi kuprofita kwamazuva ano. Bhaibheri rinoti kuparidza shoko raMwari uchitora mubhaibheri usingawedzeri zvakazarurwa 22:7, usingawedzeri kana kutapudza. Nokuti shoko raMwari rinonziro ndo richavhenekera vanhu kusvika vaponeswa. Iro rishoko raMwari. Verenga mudikani chapter 22 verse 7. Kasira kuverenga. Tarira inokurumidza kuuya. Ukaina Jesu ndo unochengeta mashoko okuprofita kwebhuku iyi wakaropafadzwa. Amen. Unoprofita mashoko okuprofita kwebhuku ripi? Iyi wakaropafadzwa. Unochengeta mashoko okuprofita kwomunhu wakatukwa. Chengeta mashoko okuprofita kwebhuku iyi. Bhuku iyi inokuudza kuti Jesu unouya. Bhuku iyi inokuudza kuti vaprofita vamatanda vacharashwa, vanoboneswa vacharashwa, vanopa vanhu maoiri, vanopa vanhu zvitsvimbo, vanopa vanhu zvimadhuku, vanopa vanhu zvimabhotoro nemvura. Bhaibheri inoti vacharashwa. Munhu anochengeta mashoko okuprofita kwebhuku iyi akaropafadzwa. Dzika nayo mudikani, inoduhumura zvimwe zvikuru tega. Kukaina zvakazarurwa kamoni verse 8. Ini Johani ndini ndakanzwa ndikaona izvozvi, ndino ndakati ndichinzwa nokuona ndikawira pasi kuti munhu wangovona unowira pasi. Zvino vanhasi ndaboneswa mhai kwakati zvenyu zvakunakira aitogayira paTV asingahi una madhimoni chaiwo. Bhaibheri raramba kwai Johani mudzidzi waMwari akanga akarurama achifamba naKristu achichengeta zvose zvakareva Mwari. Akatanzwa nokuona akawira pasi. Iwe uwiri pasi, mweya wako ndouyu
uyu ndo wa Satani. Ukanga uboneswa uchi ndaboneswa na Mwari usingawiri pasi madhimoni uri ng'anga tega. Bhaibheri rinoenda mberi shamwari kasira mazvo. Zvino ndikati ndichinzwa nokuona ndikawira pasi kuti ndinamate pamberi petsoka dzake dzomutumwa wakandiratidza izvozvi. Akati kwandiri, rega kudaro, ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako vaprofita navanochengeta mashoko ebhuku iyi. Namata Mwari nokuti kupupura kwaJesu. Come on. Ipapo akati kwandiri, usazarira mashoko okuprofita kwebhuku iyi. Usazarira mashoko okuprofita kwebhuku ipi iyi, nokuti nguva yave pedyo. Nguva yava pedo. Usazarira zvinoreva bhuku iyi. Vakakomboregwa vanotevera shoko raMwari. Rega ndimbokupa imwe yakanyatsokuti ba ndava kundopeta. John, come on. John chapter 14 verse 15. Apa batai vadikani, ndiJesu omene wakataura. Unotanga masteps okuti uzive kuti uyu munhu uno mweya waMwari kana kuti haana. Step yokutanga, Mwari hapi munhu mweya mutsvene iri mhomwe. Mbavha haipiwi mweya mutsvene, gororo haripiwi mweya mutsvene, munhu wakaputsa mutemo hapiwi mweya mutsvene. Iwa masteps okupiwa mweya mutsvene. Verse 14, 15 na16 na17. 14 verse 15. Come on. Jesu unoti kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Kana wachengeta mutemo Mwari wofara, wachengeta kawi. Kwaineni Jesu ndodi neni ndichakumbira Baba vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi. Awazviona here? Wachengeta mutemo udzire pasasi. Kana wachengeta mutemo, Jesu okumbira Mwari okupai munyaradzi mweya mutsvene ogara newe nokusingaperi. Bhaibheri roti uyu mweya uyu tega ndiye mweya wazvokwadi. Uyu mweya wazvokwadi uyu. Nyika haigoni kumugamuchira. Nyika vanhu havagoni kuugamuchira mweya uyu nokuti haimuoni. Kwai nyika tati nyika chii? Vanhu haimuoni. Come on. Kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi. Uchava mukati menyu. Kukai nyika haigoni kuziva mweya mutsvene waMwari. Munhu ano mweya mutsvene haazikamwi nenyika, kureva vanhu vasinganamati. Jesu paakadzika pano, nyange vaFarisi vakanga vakamira vakatsveyama, havana kuziva kuti muprofita, havana kuziva kuti mwanakomana waMwari. Ndosaka vakamurovera pamuchinjikwa. Ukavona kuchizikamwa kustadium kuchitungwiza kuno muprofita, wangozikamwa nezvidhakwa nepfambi, hausi muprofita uri n'anga. waMwari haazikamwi. Nyangwe Jesu patsime mukadzi haana kuzviziva kusvika amuverengera shoko raMwari amuudza zvose zvaari. Ndoda kuudza munhu waMwari, kana usati waziva mweya mutsvene basa rawo. Chapter 14 26 inotiyo verse 26 kukanzi asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Ndoda kunamata newe mudikani. Matthew 7. Bhaibheri inotiro mweya mutsvene uchatumwa naBaba basa rawo unodzidzisa zvose nokuyeudzira zvakatorevwa zviri mushoko raMwari. Ndo basa romweya mutsvene. Mangwanana ano munhu waMwari, Jesu unopedzisira achiti vaprofita ava vauchavona vakawanda vaunenge watevera pakupedzisira vacharashwa. Jeremiah 14:16 inoti navanhu vanoenda kunoprofitwa vacharashwa. Asi Matthew 7 verse 24 inotiyo verse 22 tangira pa 22 kukaina Mwari vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe hatina kuprofita here muzita renyu, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here. Zvino ndichaudza pachena, handina kana kutongokuzivai. Ibvai kwandiri, imi vaiti vokusarurama. Haleluya. Mwari ngaakudetsere. Kwai pamazuva okupedzisira ndichavaudza pachena, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Pamaiporesa nokuita minana handina kutongokuzivai. Mudikani waMwari,
Mwari. Ndoda kita rukoko kwauri. Nemaka yebhuku raMarko chapter 4 verse 12. Inoti nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe. Hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungurwa naro. Zita rinotisunungura izita raJesu. Unoda here kurasha zvaunazvo womira nezita raJesu? Unoda here kutevera shoko raMwari usamira namatombo, usamira nezvawakapiwa? Hakuna prophet unorasha mutemo waMwari. Tevera shoko raMwari, tevera shoko raMwari, tevera shoko. Shoko ndi Jesu. Simudza ruoko rwako ndinamate newe. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, vana venyu vavona zvokwadi nokuvhenekebwa neshoko renyu. Tinokumbirawo muvape simba rokurasha zvavanazvo, mitoro yavo vature kuna Jesu, zvinovanetsa vature kuna Jesu, vasatevera munhu vatevere imwe. Tatenda nokuzarugwa kweshoko renyu, ratipa rugare, ratipa tariro, ratipa kuchengetwa. Ndonamatira vanhu venyu, musavatendera kutsinziniswa. Vavhure shoko renyu vavone vaprofita venhema, chero vakaita minana varambe nezita raJesu. Vati tichatevera shoko raMwari, hatiteveri hope nyange vakavhumuka usiku. Ngavada nezita raJesu. Munamato wangu wokutenda muzita raMuponesi wedu Jesu. Amen.